chinzwai vana amai tanyatsoteresai vana baba vari padhuze neni kana vakanyarara kupindura mubvunzo kuti manyararirei. Ichokwadi here vana baba pindurai? Ichokwadi here havadi hama dzevarume vavo? Handina kuvanzwa ini, mavanzwawo? Handina kuvanzwa ini, regai ndipamhe futi. Ichokwadi here havadi hama dzevarume vavo? Varamai zvinotaura bhoizi dziri dzega kumabhotosoro. Regai ndiye asi kweta ndizvitaure. Hanzi hama dzemadzimai vakauya vanofevhewa zvekuti dhu. Vanogadzikirwa chigubhu chemazowe achidhailutwa nefanta. Ichokwadi here imi havadi hama dzevarume vavo? Kana chiri chokwadi dzinobikirwa nani dzauya.